Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Muchengeti wedu, muchengeti wedu, yemuchengeti wedu, hariru, hariruya, yemuchengeti wedu, muchengeti wedu, muchengeti wedu, hariruya, yemuchengeti wedu, yemuchengeti wedu, yemuchengeti wedu, hariru, hariruya, yemuchengeti wedu, muchengeti wedu, muchengeti wedu, hariruya, ya. Makadii vanzvadzi? Tiripangu makadii wanje? Tiripo. Kumba ndekupi? Kumba kuDomboshawa kwaChinamhora. KwaChinamhora. Ati zita renyu riziye rinonzi? Rinonzi Jeni Demberere. Jeni Demberere. Kumusha ndekupi? Kubindura kwaMasembura kwaTsonda. Oh, apo kwaChief Masembura. Ah, ah, saka makangoti kubva hamutombopinda marare ka handi kungu Domboshava musana matokumba. Yeah, chokwadi. Handiti ka? No, pari right. Ndakanzwa mandifonera vanzvadzi mukati ai ini ndine dambudziko randinetsa kwemakore. Ichokwadi. Ehe. Rinova rekuti munomuka makagerwa bvudzi kana musingakanganisi. Ichokwadi. Handiti ka? Dambudziko iri rakatanga rini? Ah, ndingati dambudziko iri ndakamboti tangei ndiriko kumusha. Makore ndo andakanganwa zvangu. Kubva rapera. Rapera ndobva ndaroorwa 2018 kwandiri kugara kuDomboshava. Kubva 2018 iyeyo kusvika up to now. Handina musi wandinoti handigerwe. Ndinogerwa pakati pemusoro apa. Apa pakati pemusoro pese pamuri kuona apa. Ndogerwa side riseri apa pamuri kuona apa. Zvekuti ndiri munhu ndinoenda kupostori yeJohani Masowe Chishanu. Ndambozama kupiwa minamato asi i ndaona zvaramba. Kuti nditi ndinoti ndikagerwa ndinoriona pasaidi kana papiro bvudzi. Handirioni. Ndinozongoona ndagerwa kana nyika ichitongokanikwa kuti yo ko matsigeiko ko chiiko ini ndotozongovhariridza neurema kutogara neheti hakusi kuda kuvhariridza urema hwekugerwa. Ndo dambudziko rangu. Richitanga ndoda kuziva pamaka mati hamuchanyatsoziva gore razvakatanga handiti, asi pazvakatanga muri kupaziva. Pamakamuka makaona zvakaita sei? Ndikangomuka ndichiona kugerwa pakati pechipanda apa pazvikatanga. Ndobva ndanzi batsirwei zviva zvapera. Ndazoroorwa kumba kwangu kwandiri kuDombosha kwaChinamhora. Ndopandikangotanga futi kuita sei kugerwa nonani stop kana dai ndikatogerwa nereza ndambopiwa minamato. Gerwai nereza amai, ndogerwa nereza bvudzi rese pamwe ndopisa ndodii ndotedzera zvandinenge ndichiudzwa. Asi still richingomera chete unotorona mapinda futi reza. Zvoti kana dai rakatozokura nyangwe zvariri izvi muri kungondiona kuti ndakaita sei? Ndakagerwa. Ipapa pakati apa kubva apa kusvika apa ndogerwa kubva apa kusvika ipapa. Saka zvinhu zviri kutondishungurudza kuti ndodii ndambozama kuita zvandaifungawo zvemunamato zvaramba. Saka ndati age ndiuye kwamuri pamwe mungakwanisa kundiita sei kundibatsirawo. Ndoziva kuti riri kumbotorwa nani, zviri kumbofamba sei. Kana zvibuda pachena zvibuda pachena. Nokuti zviri kutondishungurudza upenyu hwacho huri kutorwadza. Handiti mati mimi parakatanga makanga musati maroorwa handiti kwazvakatangira maigara nani? Ndaigara naambuya. Ambuya. Amai vababa. Amai vababa. Makavaudza here kuti ambuya honai zvamuka ndakaita bvudzi? Ah, vaitozviziva. Ndichitovaudza vachitoti ah zvinowodii muzukuru since ndova ndaenda navo kupi kumasowe pamba ipapo. Oh, Asi pamazuva iwayo ndakamboti batsirwei nemumwe musikana aiita zvenguo tsvuku so ndobva ndabatsirwa. Ndichingobva ipapo handinambotora nguva yarefu ndichibva ndaroorwa kwandiri. Ndaroorwa ikoko hazvina kumbomira kusvika up to now. Saka gogo ndaingopota ndichinovapawo zvichemo vachingoti zvino nhai muzukuru saka ndingaita sei. Saka gogo vangu vakasvika kushaya. Asi kugerwa nyangwe hakusi kumira nyangwe ndiri kumusha kwandakaita sei kwandakaroorwa. Saka ndatamburawo kuti ndodii zvaunenge uchiudzwa zvacho zvozoti saka ndobata zvipi. Handiti tichienda ipapo pane zvamuri kuudzwa pamakatanga kumuka makagerwa bvudzi muina gogo ndokuenda kune madzimai enguo tsvuku aya kuti akubatsire, vachikupai tsananguro vaiti Zviri kubva nekupi? Ipapo havanokwanisa kundipa tsananguro. Vakangonditi endai munovaka minamato. Makaita sei? Makanyarara. Vandavaka minamato yangu, ndobva ndaona zviva zvagamuka. Saka ndazoroorwa, ndopazvikatanga futi. Saka chiri kundinetsa nechekuti mandakaroorwa, kana dai ndakaenda kupi, kana ndikaenda kupi, munenge muchingondine ndichingoti wanzi, "Amai, muri kuramba nhau yekumuka, ndoiri kuita kuti mutorwe bvudzi rani, bvudzi renyu." Ende ndisingazive kuti ndizvozvo here. Ndine dzimwe hope dzandotoroto vanhu vepamusha pandakaita sei, pandakaroorwa. Saka ndisingazive kuti chinenge chiri chokwadi here, asi pese pandafamba ndo nhau dzinenge dzichiita sei, dzichitaurwa. Saka zvinhu zviri kutondishungurudza kuti saka ndoita sei, saka sei munamato yacho iri kuramba kubatirira. Zviri kureva here kuti vanhu ava vari kuona munamato iyi kuti haina simba, voramba vachidaro? Tofunga ndiri pamusha ipapo, sanda kugara ndega, ndakati, "Ah, honai zvandaita izvi." Ndakakabva vanditi, "Ah, kweiwani kuchechi kwenyu, iwani muprofita wenyu ngana anozviti anogona wani, atadza nei kuita sei, kuzvipedza?" Ndo mhinduro dzakandiita sei, dzakandipindura. Saka dambudziko rangu izvozvi nderekuti wakatanga kuvava musoro iwo, ndinoswera ndiri pachipisa papa pakatapa, ndinoswera ndingori pachipisa. Paside aiwa, hapana zvinoitika, asi apa zvokuti ukatadza kunyatsonzwisisa, unotonzwa kunge pane chiri kufamba. So zvoti ndinotomboti, "Ah, chii chikumboitika?" Asi nde ndisina anondipindura. Saka ndo dambudziko rangu. Murume hamufambi naye here kuti munonzwa kuti? Ah, murume wangu ndinofamba naye, munhu waMwari. Mese murume Johani Masowe? Ah, murume wangu hangu haende postori, asi anozvinzwisisa zvekufamba. Anenge achingodzinzwa tsananguro, asi anenge asina chekuita. Saizvozvizvi ndiri mudambudziko rekuti inini pandakaroorwa ndandine vana vangu two. Pavana vangu two, ndobva ndaine mwana wangu one musikana. Musikana uyu, tofunga ndainaye musikana uyu, ndikagara naye kwemakore kusvika pari zvino. Musikana uyu akangorwara 3 days, akangoti, "Ndiri kutsva musoro." September last year, first week yavakavhura chikoro. Saka akaenda kuchikoro zvake musi wechitatu chinobva ngomuka, "Mama, musoro wangu ndiri kutsva." Chini, saka ndikangofunga kuti pamwe maflu ariko mazuva ano. Vandatonomutengera mapiritsi, ndobva ndamupa, bva ndamunwisa malemon, zvezvekumudonza malemon. Tikati pamwe kuda maronda, tikati sinzi turiwe masoro. Akura zvakaita nei? 9 years. Obva tarara. Kuseni tobva taenda kumasowe. Kuseni seni vandasiya mumwe mudiki naMegi. Taenda kumasowe, ndobva ndavaudza hope dzandandarota dzevanhu vandandaona. Hapana chakatsanangurwa. Ndokubata yatinoti ndasa iye, ndokuimba hosana, ndokupedza, ndokuenda kunoimba Gabrieri, ndokupedza, ndokusumuka. Tikati gei chinoona mwana wangu, ati, "Mama, regei ndimbonorara." Pandikanoti, "Wini, Wini, Wini," akatadza kundidayira. Wini anga akubuda ropa muno. Saka nguva iyoyo ndobva ndasheedza vakuru pamasowe, kubva vaedza kumubatsira, kumupa minamato, "Endai naye kumba munobikira poriji ichi," but state yanga ari zvanga zvisaite. Vananzi, "Chimhanyai naye kwaMakombe mwana." Vataenda naye kwaMakombe mwana, obva anotestwa zvese, ubva onekwa hapana chirwere. Kanzi, "Ah, kuti ringave dambudziko rei?" Ini handazoti Satani atonyangira. Vandangosinzi pamwe kuda ndaya kuchipatara, pamwe upenyu hwemwana wangu hunoenda mberi. Ndikagarako musi weFriday iyoyo, Saturday, Sunday, Monday, mwana achishaya. Hapana chirwere chakabatwa. Saka zvinhu zvikundirwadza kuti ndodii. Saka ndazofamboona madzibaba angu, iye murume wangu akandiroora. Tsananguro dzacho dziri kundidya mwoyo, dziri kundirwadza kuti pese pandafamba, nyangwe ndina madzibaba, nyangwe ndiri ndega, ndiri kunzi mwana akaswa pajana musha mamakaroora aida kutodyiwa ndimi, nekuti muri kunzi makangwarisa. Saka bvudzi renyu zvakare muri kuita sei, muri kutorwa pfudzi. Saka vakazongoti geti one tidye chi mwana. Saka shungu dzangu dziri kuti kana zvichibvira ndoda kugutsikana, nekuti vacho vandakaudzwa vanotoni kutaura kwavo kwavari kutaura kwokuda kutorwadzisa ini, kwokuti isusu mutorwa angadyiwe nemutorwa here? Saka handisoti hazviko here zvokuti mutorwa anodya mutorwa? Saka mwana wangu ari kundirwadza zvokuti nguva zhinji ndinochema, ndinodonha, ndinotombogwina ndega. Izvozvi ndandisipo, ndakatoya February unoyu. Ndanditomborwa sisi vangu vangu vakambonditora kuti umbonyaradza, ndimbokunyaradza. Ndakadzoka zvinenge nani, asi musoro wacho ndikangomufunga unondigwina, ndinotombodonha. Ndonyaya iripo. Saka even pamanga muri kumba kwasisi venyu maingomuka makagerwa chete? Eh, ndaimuka ndikagerwa. Vakatokanuka umwe musi ndaa ndakatogerwa mushe mushe. Ndatoti gendiroho kaladies kangu muhurido. Zvatomboitwa ngemire ndakati kaminamato iri kuita sei? Iri kushanda. Iri kushanda. Vakati "Ah, nhai mainini imi inga zvazvakatooma." Ndikati aiwa akoma, kana ndichitaura munofunga kuti pamwe ndiri kuita sei? Ndiri kunyepa. Ndiri kunyepa, ndo mararamiro angu. Ndashozoti ndoita sei? Kanzi, mainini ndokumbonzi atiende kuchechi kwedu end time message. Ndokuenda, but still handina kumboona change yazvakaita se yazvakaita kwandiri. Kugerwa kuri kungoramba kuchienderera, ndoda ndatozodzoka. Eya, vanotonga vanotogera pa2 days here, handizive. Saka ndo dambudziko rangu. Kumusha kwenyu nedambudziko raminari hongu makarorwa, hamuna here kumbobatanawo semhuri? Ndabva mbiti sisi vangu ndikwandanga ndiri, hamuna here kumboti a munun'una, mukoma, vahanzvadzi, honai dambudziko randiri kusangana naro zuva nezuva, tadi kuti timbofambawo semhuri timbonzwa kuti ochi zvinobuda zvichinzi chii? Ah, zvakaoma kuzvitsanangura. Nhau iripo ndeyekuti isusu hatichisina ana baba naamai. Gogo watandasara navo ndo vakashaya, tangosara tiri vana. Saka sisi vangu vanga ndiri mwana womukoma baba vangu akatororwawo kumba kwani? Kwake. Kumba kwake. Saka vandasara navo vacho vandinenge ndichiti pamwe ndingataurira, tofunga mufamily medu hapana vamusha medu vandinonyatsoza nezvangu, hapana asingazoti ndine dambudziko ripi. Iroro. Ndinotombenda ndichivachemerawo, mufunge honai musoro wangu, asi nenyaya yekuti kubhilivha kunodini, kunosiyana through machechi. Mumwe anozviti inini zvemapostori handizvikwanisi. Mumwe anongoti ashinga yambuya muchingobatsirwa zvinoita. Saka handina kuchemera, saka ndaiwa kwamuri kuti pamwe mungagona kundibatsira. Iniwo handisi munhu ane mari, ndiri murombo, saka zvinhu zvakatondiomera kuti ndodii, mhinduro yacho ndeiwana kupi. Saka ndiri kuchema kuti kana zvichibvira, zvichibatika, ndoziva kuti nhau yangu iri kubva apa. Kana zvichidzokera kumunhu ari kundigera akadya mwana wangu, zvodzokera. Ndiri pakati pekuchema parizvino, saka ndo nhau yangu. Kuna madzibaba kana vachivaka minamati vanoti dambudziko iri richazopera here, kana kuti vari kutiwo chii? Ko ndokutaura kwavo ka, asi unongochiona kuti hazisi kuita sei? Hazvisi kupera. Hazvisi kupera. Tarisai muone kuti ndati kubva 2018 pandakarurwa ndingorimo mumasoweka. Ndinotori munhu wekuti ndinotoimba zvokuti kana vanoridza ngoni dzinobuda, asi tsananguro dzacho dzenzi dzichingoburuka. Izvo mwana wangu akatongofa, handina kana chandingati ndakaudzwa chakabatika, ndinganyepi. Kunze kwezvo, rimwe week titori pamunamato wakanga uripo, tangonzi vanhu endai pamuprofita wamunoda muchinzwa kuti zvakamira sei. Ndopane muprofita akanditi, "Amai, ndaona maedzwa, ndaona maroerwa mwana nezvishiri. Mazotadza kunamata zvachose kana kudii, asi ndaona maedzwa mai." Ndikatoti ndokumbirawo kundiso. Zvikanzi, "Kundiso yanongakupei, endai munoimba hosana mazuva 3 nevana venyu." Ndikati, "Ah, ndizvozvo." Ndibva ndanovaka sei sekudaro, asi hapana sesvondo rino, wiki rinouya mwana wangu achifa. Saka ah, inini ndapasa. Wakasvika waona munhu auya kuno ka, ndichimbovimba nenguo chena yacho nemweya, ukaona munhu auya kuno kupererwa. Ya, ndo chinonzi chokwadi, ndakapazama, handidi kunyepa. Pazama chaiko. Handiti right, ndanzwa muchiti dzimwe tsananguro dzakauya dzakamboti amai tazoona matadza kunamata, mapindwa pakuedzwa, zvino ndo pamasvika here apa? Hai, ndikutoona ndopandasvika, nekuti kana mwana angorwara 3 days ndiri kutsva. Vechipatara vakazama, vakamubata, vakadii vakadii, doctor akauya akamubata, asi mwana akaripwa kochi zvese, vakaona mwana ari right. Asi mwana akangoenda zvakaita se zvakadaro, zvokuti ndikazodemba ndikati, ah, asi kuti dai ndangowana pfungwa yekuti dai ndangoti, aiwa, siyai mwana wangu ndidzokere naye, ndamhanya mhanya. Ndakaudza hama dzangu, ndakaudza baba vake. Asi chandakaona chekuti panguva yandakaudza vanhu kuti mwana arwara aita musoro, vanhu vakangofunza kuti pamwe musoro. Musoro. Eya, vanhu vazozvita sekuti mwana ari kutonofa. Hanzvadzi dzangu, vanin'ina vangu, vanasisi vangu, baba vake, hama dzavo, baba vake, musi wekuti vada kutouya ndo musi wakabva ashaya mwana. Tichibva tanguva kuti mwana aita sei, ashaya, since kuri kudhuze nekumba kwedu. Hanzvadzi dzangu tichibva dzaendawo nekumba kwavo, tichibva dzanowadza tsano, ndo dambudziko ratipinda. Kubva wangobatana, kubva wauya nemotikari yehanzvadzi yangu, kubva wauya kwaMakombe nevemasowe vayo, bva wangoungana, kubva tatakura mwana wedu, ndobva tanomigira kumba kwababa vake kwaChiveso, kwakachaka. Handiti hongu, kumauya kwandiri maudzi here hama kuti inini nedambudziko rangu kai ndakunoona munhu anonzi Robert? Ah, inini ndinganyepi kuti nditi ndine wandaudza? Handine. Inini nemurume wangu tisu tine dambudziko rekuti ita sei, nekuti kana dai wakaudza munhu kuti ndakuenda, unongokudzoka kuti alright. Inini ndini ndine pain nezvakaita sei, nezvakaitika, uye ndini ndine pain nezviri kuitika panyama yani, nyama yangu, kuti ndinotorwa bvudzi. Handizivi kuti tiri kuenda kupi. Kana iri 50 kg, pamwe yakutozara. Saka inini nyaya yangu ndeyekuti ndida kunzwisisa kuti riri kumboenda pai, ari kumborotora ari ani, chii chakamboitika kumwana wangu. Ndo nyaya yangu. Handiti ya, ndabvunza mubvunzo iyo nekuti handidi kuti imi muzovengana nehama pamberi apo, nekuti vamwe vanozoti wakambodii kutitaurira, ei takazokuona wakungobuda pasocial media, isa unambobvira waita se watitaurira, tingadai takazama zviri kana zvitatu. Ndosaka ndati rega ndinzwe mhinduro chi kubva kwamuri. Ivo mhinduro yacho yamunenge mandipa naivo vabva vaita se vabva vainzwa kuti imimi ndimi mune dambudziko, uye zvakare nemurume wenyu, ende hapana zvakare murume wenyu asingaite se asingazive chi Ah, dambudziko vazhinji renyu. Kumusha uku pamwe vanga asingatoziva dambudziko rangu ka. Ndere vanotogarawo pamwe nana South Africa nevamwe vanogarawo kupi, asi kuramba vari muvhileji remusha mandazvarwa. Hanzvadzi dzangu, kubvira pamba pedu chaipo pandakazvarwa, tina hanzvadzi dzedu nhatu vanoziva dambudziko iri. Togoendawo mufamily medu, ndine hanzvadzi dzanguwo vanotoziva dambudziko iri, nana baba vanguwo vanoziva dambudziko rangu, kuti vanotombonditi, "Kodai madai ambuya, ingorambei muchishandirwa," but hazvisi kupera. Kana dai vakazozvionawo. Asi ndinongotaura kuti inini kuti ndiuye, ndiri kutori padambudziko rekuti zvakatooma. Musoro ukatanga kupisa, ukatanga kuvava, ndinotomboti, "Madzobaba, ngendimbosorora." Ndogara pasi, ndoita zvauri kuda. Ndotanga kukwenya pachipisa, saka ndachozoti ndodi. Saka ndaya kuno. Handiti ehe, zvino makamboenda kuchivanhu? Ah, kuchivanhu handisati. Hamusati? Zvino ndinoendesa vanhu kuchivanhu, hamuzoti vakandin'oresa here? Inini zvokutong'ora ndo zvatopo, nekuti inini ndikuda kutsvaga rubatsiro kubva kwamuri. Postori yacho kayandaivimba nayo ka iyatadza. Ukatopiwa muna matonzi naoshandisa, zvinotoita kunge vari kutoona kuti ho waenda uku. Votouya vakaita zvokuti mega munoti henaro. Ndinogerwa zvokuti apa para muri kutongera kuti akapfumbira, handitika? Asi tofunga mega mukunyatsozviona kuti ndinotone mutserendende chaiwo usu. Saka handizoti tiri kumboenda kupi. Saka unobatsirwa chete, mangwana acho unotomuka riri wese. Ai kaka, kana kutoti kutotiwo mangwana ndiri kutoenda kumasowe, china ichocho. Unomuka, vanhu uchisvika kumasowe kuya, handiti tinosunga madhuku edu marefu aya? Tema uchasvikosvika uchibvisa heti, "Nei madzimai?" Ah, ah. "Nei madzimai?" Ah, ah. Vanhu vototanga kutondikanuka. Vanotoseka, vototanga kutoseka, vototi, "Mungaseke zvenyu." Hakusi kuda. Panobva patarwa nyaya yekuti mukutadza kunamata. Iwe, but ndingatadze kunamata? Kungoti Mwari baba. Ndotadza kunamata, ndaita sei, ndaita sei? Handiti ka? Saka ndizvo zvakaita. Ya, no, ndo ndabvunza ipapo kuitira kuti tibva tapajekesa. Asi ivo vakuru vekumasowe Hamuna kuvaudza henyu kuti a ah, ini ndakumbopeta magemenzi aya? Ipapo ndinganyepa. Handina kumbovaudza izvozvo. Nekuti chechi ndeyamwari. Ah, kuti eh. kana dai ndakavaudza ivo vandosa dambudziko rangu kamasowesi eh. Vamwe vacho ndivanenge vachitondibatsira eh. Saka ndinganhingirikini ndoita se andiri no pakanaka. Hongu, mauya kwandiri, chandinongokwanisa kukuitaiwo ndechekuti aiwa, ndege ndikubatsirewo kuenda kunana sekuru mumatare, tinonzwa kuti dambudziko iri riri kubva kupi. Ana sekuru vanowanzoti uroyi hunopera neuroyi. Vanowanzoti uroyi hunopera neuroyi, asi hatingataure zvedu kuti dare racho vachaita sei, vacharifambisa sei, asi chandiri ndechekuti kuenda tinoenda. Ehe, ana sekuru ndo vanozotiudza kuti aiwa, zvakamira sei, kana kuti dambudziko racho riri kubva kupi, kana kuti zvinobatana here netsanangudzo dziri kubva chi kubva kumasowe. Asi chakakosha ndechekuti dambudziko ripere. Ndo chokwadi zvekuti tsananguro tamaneta nadzo. Ah, mautoti mukatosvika kana pane mumwe mupostori munyowani akada kutanga kutsanangura, mubva matirega ndikupedzisire tsanangudzo idzodzo. Unotongogara watongozva kuti ndozvichangoita. Saka nyangwe ini chipo choti ndikutongoramira mutsananguro, but kundiso ndichi ndisina. Handiri ndonyaya yangu. Right, saka tichivhara program, handi mati kumasowe muri muimbiri? Ah. Chimbotimba kakavhesi refavorite song yenyaya. Gabriel ativhurire kwatiri kuenda uku, kuti ana sekuru kana vachiona vaone nekupiwa simba namwari nemudzimuka yekupedza dambudziko chi dambudziko iroro. Muchengeti wedu, muchengeti wedu, yemuchengeti wedu, hariru, hariruya, yemuchengeti wedu, muchengeti wedu, muchengeti wedu, hariruya, yemuchengeti wedu, yemuchengeti wedu, yemuchengeti wedu, hariru, hariruya, yemuchengeti wedu, muchengeti wedu, muchengeti wedu, hariruya ya. Amen. Kumanheru kwekuma 12 mwana atanga, "Baba, mama, musoro wangu." Pandikati, "Mwari," vandanamata ngoita kuti kuyedze ndikwanise kufamba neuchi nemwana. Kuseni seni zvekuma 5 nendatomuka 6, takakona takumasoni, vandasiya mudiki kumba. Tichiswa masoni, vandamhanya naye kumweya, tikati, "Nini mwana uyo arwara nemusoro." Akati, "Satauri musoro kudai, asi ndine hope dzandarota." Ndobva ndatsanangura zvika zvangonzi, "Ah, inde." Ubva vamuyeresa, "Inde munomushandisira zvakati zvakati." Ndandati, "Ah, sinzi ndandangobva kakumba kumasowa, ndokwatoparidzwa kuti kune zambuko, ndichanomuvakira." Tonzwa kuti mweya uri kuti kudiwa kuti tinoratidza zvatakajera kumasowa. Tangoenda pandaza pahosana paya, ndichingopedza imba hosana, ndichingonogara pasi ngonoti kudzai Gabriel. Pandikangopedza ndikati, "Ndinotarisa mwana wangu." Ati, "Mama, regai ndimborara." Kuno muti wini wini haachatauri, wini akutotanga uchiruka rupa munhu yekupi yekuleft yakasvida kuti tsva. Vanatanga kuti kushaidza vacho vemasowe vaya, "Uya mundionerawo mwana." Pari pano vabva vati, "He, maronda." Hapana kana chakamboonekwa pamwana wangu, kana nditi varatidzwe, kana nditi muprofita akandiudza chandakabata, ndinganyepi. Ndokutakurwa, ndokunzi, "Toisai mwana mumota namai vacho, endai kwaMakumbe, zvakutora chipatara." Ndokuti mwana kwaMakumbe. KwaMakumbe unotestwa, wina hana chakabatwa. Kusvika zvanzi, "A, regai murare, mangwana doctor anouya." Saturday nenge ri Friday, doctor uya akauya, akapiwa mainjection avaifungidzira pamwe kana ari maronda adzika, zvinogona kudi kupera. Zveshuwa hapana chakabatwa kusvika Friday, Saturday, Sunday, wina achiya kuma8 dzemandi. Shame. Grade 3, 9 years, nemiri wake zvapera. Taka baba wake takabva tavazivisa nehanzvadzi dzangu, nekuti kudhuze nekumba kwedu kunonzi kwaChiveso. Ubva tavaudza hanzvadzi, mwana uyu asvika kushaya, vanga vada kutouya. Ubva vazoenda nekuna baba wawini vachivaudza kuti ndozvaitika muzukuru edu, sinzi baba wakewo havana zvavanazvo. Ubva vatorana nasekuru vake nemota nemapostori wongo aziviswa kumaraundi 44. Tobva tatakura mwana wedu, tobva taenda naye kumusha kwababa vake, tobva tanomuchema wini, tobva tamuiga ikoko. Asi chakandirwadza kusvika nanhasi, Musi wekuti mwana ada kuvigwa handi anovhurwa otariswa. Pakuda kunomutarisa kudai zvikanzi wina aita kakusvinura. Wina ashama muromo. Vandatosherwa ndamaicho yamuone mwana. Pandati imi mwana wangu uya tingadaro mwana ari mupenyu here uyu because aiedza kutoshama muromo kudai kana kusungwa airamba aiedza kushama chi muromo imi batei mwana kumubata dai so mwana angori straight saka chii zvikanzi ishungu ishungu dziri kupi kumwana wow still mwana wangu akangoenda zvakadaro. Sorry. Ndobva ndabva kwekuye pandaita mazuva ndobva ndazoenda kumba kwedu kwandakaberekwa ndobva ndazodzoka ndobva ndazouya mumusha mandakaroorwa. Ndauya mumusha mandakaroorwa tafamba nemurandarume wangu akandiroora tinonzwa kuti dambudziko rakaita kumwana wedu nderei. Taenda kwatakaenda ikoko kwatikatanga murume ibofu. Obva atiti ah baba ndikuona mune misodzi mumatama naamai asi nhau iri pamwana wenyu mwana wenyu aiswa mujana musha makaroorwa imimi baba obva vatsanangurirwa zvakaita misha yavo vachibvuma zvese zvakaitika vachibvuma saka ndakatomboti pamwe muprofita ari kunyepa kanzi naamai ndikuona nenyu iri kutadza kugutsikana nekuti mukuti zvandisina maziso ini ndiri munhu wemweya ndine zvandikuita sei zvandiri kuona tikaita zvese tivadapuwa munamati yatikapiwa Vanzi baba imimi ndimi munoshandisa nekuti dare rabva musha menyu. Tobva tauya obva vavaka minamato yavo. Ndobva ndaronga rwendo chiri chitatu ndobva ndaenda kunonzi kwaMutake. Ndobva ndanobatsirwa nemadzibaba vari ikoko. Vari ikoko bva nditi amai mwana wenyu zvakaoma. Endai kusowe rakati riri muDomboshava. Ndobva ndaenda kusowe riye. Ndaenda kusowe riye riye ndopandikabvunzwa nzi naamai ko akakupai Zambia ndiani? Rasakisa kuti mwana adyiwe. Zambia renge rine huteketwa hwehuroyi zvine huroyi mukati. Mama akatogara nechikara. Ini ndikati ah, ndifunge munhu wacho akandipa Zambia. Ndobva ndati ndiningi. Ndobva ndapakirwa munamato wangu. Saka Zambia chiuya ina tiriite chirotera. Zveshuwa Zambia ndakaenda naro. Rakanoitwa chirotera rakapiswa. Zambia ndakaripiwa riri nyowani. Ndine stika ndandaimbofungidzira kuti ndopazvingasvike asi ndakatomboriramba. Ndakanzi aiwa aiwa kani aiwa kani ndichibva ndangotambira ndikati unozotongo kuramba utambira kusvika wapiwa nechi nevakuru. Bva ndatambira ndobva ndaenda kumba bva ndagara. Funga hembe haibvarukika. 2 years ndine Zambia ripi iroro ndichiita kuti aripamba zvamunotengera makara ndisingafariri. Zvadaro taviga mwana wedu bva tauya kumba saizvozvo nokufamba kwatakaita. Saka chikundinetsa ndechekuti pese pandaenda nyangwe ndega nyangwe ndine murume wangu unongoti ungonzwa kunzi amai mwana akaiswa mujana musha mamakaroora. Saka ndikurwadziwa kuti kana akaiswa mujana akambotukana ini ami yacho ndakatukana. Ko vaigozesa sei mwana wangu ini mujana wava ndakaswozvara ipapo aripo. Saka ezvinezvi vacho vandinenge ndichiudzwa hanzi ndivo vane matambudziko vanenge vachitoshedzera kuti makambozviona kupi kuti mutorwa anodya mwana asiri wake. Saka imwe nyaya iripo ndeyekuti pane mubvunzo wangu zvino nhasi zviri kundinetsa. Murume wangu akanga ane mumwe mukadzi wake mukuru ubva vasiyana ubva ndatorwa inini asi kusiyana kwavakaita handisi ndakavarambanisa inyaya dzavo but mukadzi uyu haana kusuduruka ari mumusha. Asi nini naye hangu handingamuti ndiye nekuti kwese kwandaenda handisati ndambozvinzwa. Asi ane dambudziko rakaita kuti musoro uteme andiri kunzwa akanditi hakuna mumwe mukadzi muna wako nekuti ndakamurota imba katsaka aka akakwenya machisi kachiputika hutsi. Pandabvunza kuti makazvirota rini? Saka ndakazvirota wina asati afa. Ndikati ko makadii kundiita sei? Kunditaurira ka kuti ndopedza ndoita sei dzandarota. Saka chikunetsa ndechekuti pese pavanenge vari nyange unonge uchingonzwa nevanhu munharaunda kuti vari kungoti hakuna mumwe. Kana dai murume wangu chaiye akaenda unongoti haa ndamai nhingi kudaro mukadzi muna wangu. Saka ndikundinetsa kuti asi kuti mukadzi muna wangu nyange zvaasiri kubatwa kumwe asi kuti vari pamwe chete vari kuseri. Saka ndopane nyaya yangu kuti ndida kuti nyaya iyi kana zvichikodzera tisanongedzane tisadii murume wangu ati ininika zvinondiremera nokuti matare acho mamwe acho akakura. Nyaya kana ichikwanisika kuenda pachena Ngaende pachena kana zvichidzokera muridzi akauraya mwana kana vari four kana vari five zvese vakadaro. Ini ndikurwadziwa nemwana wangu ndoda ndakumutuma bvudzi rangu handizoti rinoenda kupi. Unongoti ungoudzwa nhau dzakangofanana saka ndizvo chichemo changu. Right, ndainzwa nyaya iyi. Chekutanga ndine urombo muzukuru nenhau yekufirwa, sorry. Chirega kuramba uchizvifunga kana kuzvidya mwoyo, zvakatodarika zvinhu izvozvo. Chasara iwewe akatozvigadzira nzira yake kudhara. Vanonamata vanoti Mwari anzi anogona akamutora asati anyanya kutadza. Dzimwewo nzira dzinonyaradza idzodzo. Saka nhau hombe takutowira upenyu hwako tokuti iwe ndiwe uri kurarama pari zvino kushungurudzika. Nhau iyi tichaita go back tisende kuti kana pane munhu akaita chiitiko pamwana nemunhu ari kukugera tione kuti zvinofamba sei. Ndo mashoko angu and ndinokusimbisa muzukuru wangu. Handidi hangu kuti ushungurudzike kana kuti ucheme ucheme maningi. Regai tiite kuti vakaita mabasa akaipa erima pamusoro pemwana, kana chiri chokwadi chinongobudawo pachena nenhau yekugerwa kwako bvudzi. Totsvaga kuti ndiani akugera bvudzi, akugera musoro. Vanhu vachauya pana kutinzwa kuti bvudzi richada kushandisa chii, ende zvinombofamba sei. Ndo mashoko. Hanzi ndanzwa nekuenda kumaprofita sekuru ndichingopiwa tsanangudzo. Saka chirega tichiita idi panapa isusu tipedze basa racho rese, zvipere zvidarike, tione kuti zvikumbofamba sei, chii chiri kuitika, zvinopera sei. Vanhu ava vari kuita zvinhu izvozvo tivashedze vauye pano. Ivo avo vatumi, indini ndichaita basa rangu kuti vauye papi pano. Chokwadi nekuti tinoti nyaya iende pachena. Pakafa mwana wangu pakatarwa mavhu nemarara. Ye mai vake ndo vane dhimoni vakadya mwana wavo. Dhimoni racho razosvika papi? Hatizvirambe pamwe ariko. Saka ndati pamwe ndakauya kunogwa pamwe munogona kundiona kuti ndinaro, pamwe zvishuwa ndakadya, handizvirambe. Asi nerudo rwandaipa mwana wangu, kana dai ndikatambudzika, mwana wangu anga ari munhu akajeka papfungwa. Kana makamuona mufoni umu munorwadziwa. Ndatenda. Ndo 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 zvinazvo zvakanaka muzukuru. Ava vano rega tiite basa rako izvezvi, tiite basa. Tinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.